Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano padokuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani padhisi YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell. Vadikanika kune vaya vane madzinza kune nyaya dziri kuitika kumadzinza ikoko. Ini muzaHadzirare ndine muprofita anonzwa Mwari asingabhadharise asingachaje mari, but kuti ubatsirwe nemuprofita uyu zvatinotanga taita ndezvekuti tinotanga tasvika paground totora interview tonomuratidza interview zvairi mumiro wayo zvakaita obva akubatsirai. Totanga tatora interview tonomuzivisa kuti vanhu ava vane problem yakadai nekuti munhu anenge akawandirwa vazhinji vachona munhu wandiri kutaura vabatsirwa naye ende haasi kubhadharisa. Vanonzi madzibaba Paurosi vakabatsira munhu ainge abirwa mwana ane 2 weeks akazowanikwa ane 9 years zvakutonzi mwana akafa, but ivo vakabva vati mwana mupenyu for free, vakabva vabatsirwa mwana wavo vakamuwana. Saka kwauri ikoko kwaone nyaya ndibate ndiuye paground totora nyaya tobva tanozivisa madzibaba vedu kana vachikwanisa dambudziko iroro vobva vakubatsirai. Namba dzangu ndo dziripo pascreen apa, hakuna kwatisingasvike kani tichirwa mainterviews. Munhu wandinaye nhasi toda kurukura naye, toda kutaura naye nyaya yake ende zvinorwadza zvinosirisa. Zviri sei? Tiripo, ndokumbira uzoita kakutaurisa patange tichikurukura handika. Zita rako rekuzvarwa unonzani? Ndinoitwa Munashe. Panapa ndiri kutaura naMunashe. Tichakurukura. Pane vamwe vanenge vachiti haiwa nyaya iyi takambotiudza takainzwa, but pane vanyowaniwo vasati vanzwa nyaya iyi. Nei Munashe, dambudziko riripo rakamira sei? Dambudziko riripo nderekuti ndiri kumuka ndiri kuSouth Africa. Kumusha ndikupi? Kumusha kuDomboshava. Kudomboshava. Ndokwaunogara kana ndokwawakazvarirwa? Ndokumusha kwandakazvarirwa. Alright, vabereki vari kupi? Vabereki vakadivorca 2016. Mama varipi? Mama handizii kwavari asi jeje vanogara kuWestern. Taurisa. Mama vari kupi? Mama handizii kwavari asi jeje vanogara kuWestern. Alright. Saka unofanira kunge uri form chii, unoenda kuchikoro? Ya, ndakagumira form 4 asi handina kuzonyora. Unonyora yange iri nyaya yei? It's like baba vangu vakuramba kunditoisa bheri noti vaita handisi mwana wavo. Chakakonzeresa kuti vabereki vadhivorce ingave nyaya yei? Ipapo ndandichi grade 3 handimbonyatsoziva. Alright, makazvarwa muri wangani? Takazvarwa tiri 3. Makazvarwa muri 3? Vamwe vako vari kupi? Ndiwe first born here kana kuti ndiwe last born? Ndine first born, kotera mumwe musikana kozotera mumwe mukomana. Ndokumbira uzotaurisa. Vamwe vachona vari kupi ava 2? Ava vanogara nagogo, amai vababa. Amai vababa. Alright. Saka iwewo pawakanzi nadhedhi hausi mwana wangu, wakanzwa sei, wakazvitora sei dhedhi vachitaura mashoko akaita seaya? Ini ndakangozvitambira ndikanga ndainogara natete kuSalem Gabe kwandiri kugara izvozvo. Tete hanzvadzi yadhedhi? Alright. Ndozvi problem yakaita kuti vabereki vadhivorce? Ndinofunga kudaro. Ndokufunga kwako. Alright. Saka mama izvezvi hausi kutoziva kwavari zvachose? Handisi kuziva kwavari. Alright. Problem iripo ndeyei nai Munashe? Vanhu vatomirira kunzwa dambudziko rawakufesana naro. Wangu chikora wanopedza wagumira form 4 asi hauna kuinyora. Baba mushure mekunge varamba kutoresa birth Munashe vati hausi mwana wangu. Problem iripo ndeipi Munashe? Problem iripo ndeyekuti pandogara natete apa pane zvinhu zvakangotanga kuitika. Zvakatanga rini? Zvakatanga 2023. Saka zvinhu izvi taiti kana ndikanorara zvekuma-past 8 dzemanheru. Pandinozoti kuma-12 ndaingonzwa tete vachindidedza panze. Saka time yandaibuda panze ndaibva ndaona mhepo ichitenderera. Saka kana painenge ichitenderera ndaibva ndaenda pamhepo iyoyo yaibva yaita kunge yaflya mhepo iyo yaenda neni. Waisarota zvaitoitika? Zvaitoitika real. Saka taibva taenda kuSouth Africa kune rimwe dhamu, saka cho ndiripa ndichiri kangana. Asi unotoziva? Maenda kuSouth Africa maizonoitei? Like pataisvika kuSouth Africa ndaitoona vamwewo macelebrity emuno muZimbabwe, vamwe vacho vachiri vapenyu, vamwe vakatofa.
asi vanenge vatoriko kumvura ikoko. Ndikumbura usataura hako mazita emacelebrity aya, but vane mukurumbira here muZimbabwe? Waivaona vachiitei? It's like ndaivaona vari vakagara pamacheya vakapfeka makirauni emaking avo. Ndo vandaiona vakapfeka. Ko Tete? Tete ndaingonzwa voice ravo, ivo ndaisavaona. Alright, richikushedza. Alright. Ndichikurukura newe munashe tisati taenda kure pawataura kuti vainge vakagara pastage, hando zvakutaura vakapfeka macrown. PaWhatsApp profile ya pic yako ndakaiongorora, ndo zvinhu zviripo. Zviri kuzama kurevei pajekese ipapo tisati taenda kure? Iyi profile pic yandakaisa ingori picture yandakangoona mugroup. But rine chirevo chei? It's like inoratidza like zvakaita kuRome kubalance. Kuchi? kuRome. Ndekupi koko? Like Taurisa. like ingori picture yakangotumwa zvichinzi one zvakaita kuRome. Ndangoisawo paprofile pic yangu. But takatarisa profile pic iya haina chirevo takaitarisa. Ende ndavhunduka ndichitaura newe paWhatsApp ndatanga kuiona. Alright, munashe rega tigumire ipapo. Maendawo kuchicha izonoitika muri ikoko? Like pachaenda uko vanhu vaipiwa anonzi macrowns. Macrowns. Zvimahari. Zvinenge zvine mavhivhi kumasaidhi zvine oil. Saka vanhu pavaizvipiwa zvainzi vanoita mari uye vanotora oil vachinoisa muroads. Nemacelebrity aya vaimbi ndaivaona vese vaitopiwa vachipiwa. newe wacho unoitopiwa? Inini hangu handina kuda kutambira ko zvaitotyisa kutaisa oil yacho. Saka wainzi unonoisa pamarodzi, saka pane paitika accident unobva waita mari yakawanda, unotodarika like 28 million. Alright, saka iwe unobvira watora oil uyu kuti unozorera murodhi? Handisati. Alright, zvichifamba sekudaro iwe waikwanisa kutokurukura here naiwo amwe macelebrity ikoko kwamainge muri South Africa? Taitonzwanana vachitotaura shoma. Nanhasi zvichiri kuitika? Vachitoti kunoku ndo kunzvimbo yedu kwatoita mari kunoku. Uye ndo kumba kwedu kunoku. Alright, saka Tete avava wakambovabvunza here kuti sei ndiri kurota hope dzakadai so kana kuti sei ndiri kumukira ndiri kuSouth Africa? Ndakambovatsanangura vakati handidi zvekufunda. Alright. Sina nebasa. Alright. Zvakupira zvakadaro. Waizodzoka sei kuZimbabwe kubva kuSouth Africa? Like chaiti kana dzakuma 3 AM. Ndaienda pasi pemvura yeye. Kuri kuda kwako here kana kuti? Like ndichitsvaga Tete kuti vari kupi kwaisaona ndichirinde. Ndo wandanga kushedza kuti? Tobva taenda pasi pemvura. Nevamwe vaimbi? Unenge wawega, vamwe vanenge vaenda? Vamwe vanenge vaenda, vamwe vanenge vachiripo. Vakatofa kare, vamwe vachona varipo. Waenda pasi pemvura chii chaitika? Chaibva changoerekana ndaapagedhi. Gedhi? Iwe unenge waramba wapagedhi? Ndapagedhi. Saka problem iyi yakatanga muna 2023? 2023 muna April. Ko izvezvi zvichiri kuitika? Izvezvi zvichiri kuitika. Uchiri kugara naTete? Aiwa, izvezvi handisi kugara naTete. Uri kugara kupi? Like kuna Tete kwako ndakatova ndatovaramba kugara navo. Vakafila sei, vakaita sei, reaction vakareacta sei uchivaudza kuti handichakwanisa kugara nemi nekuti panapa ndiri kuwana maproblems akadai? Like vakangozvitambira vakati enda hako. Saka uri kugara nani izvezvi? Izvezvi ndogara neumwe mufundisi. Mufundisi uyu akambozamawo kunamatira? Vakatonamata zvinova zvatoita like zvatoita wese. Saka vakanamata zvoita wese? Ende uchiri kutoshedzwa kuSouth Africa uri kumba kwamufundisi? Alright, chimboderako yako. Alright, zviri kubva zvaita wese. Wakambozamawo here kufamba kune amwe mana madzibaba uchivaudza problem? Vana madzibaba vanongoti zvinhu zvakatoiswa muropa, saka unotofanira kutomboita
tomboya kumasoro. Asi zvichapera here kana kuti vakutongoti zvatei muropa? Waiti zvinopera. Alright. Iko kuhopa unobvira wauraya munhu here kana kudya kumwa ropa revanhu? Kukuroya Handisati. kungoshedzwa kuhope. Saka ndiyo yega problem yakusangana nayo. Ya chakazoitawo ndiyo panapa inyaya yekuti kubva last month like ndakuona vanhu vapfupi vane muswe, vanhu vapfupi vanenge vasina kupfeka, vanenge vachipenya. Vanenge vachipenya vanowanzooneka nguva vanhu every 1:15 dzeusiku. Wakaramba ndinotovaona. vanenge vari vangai? Vanenge vari 2. Vanenge vachitaura kuti chii? Vanenge vachiti chii? Vanhu ava vanenge vachitaura like vanenge vachitenderera pandenge ndakarara. Time yandomuka vanobva vaenda kudhoo. Then vanobva vanyangarika pasi vachidzika pasi. Zvakatanga last month nanhasi zviri kuitika. Saka uchiri kushedzwa here kuSouth Africa? Anoti hauchashedzwa, ungoona varume. Hapana zvimwe zvinhu zvavakambotaura maererano nelife yako? Hapana. Vadikani, ndofunga muri kunzwa nyaya yaMunashe. Munashe kumhuri yeZimbabwe urikuda kuti chii Munashe? Ende nyaya yako inorwadza, inobata, inoshungurudza. Uda kuti chii kunyika yeZimbabwe? Ndaida kungobatsirawo kuti siyada zvinhu zvabva pandiri. Ndochikumbiro chekutanga. Alright. Natete ava hapana chimwe chamakamboitirana agreement wakabatiswa wanzi ita ichi mwana wangu? Nekusaziva kuti uite chichibatiswei semunhu unenge wagara nawo. Wakagara natete ava zvakanaka zvenguva yakareba sei zvisati zvatanga maproblems? 4 years. Uchigara nawo? Alright. Saka vaiti pamwedzi nguva yai like nebhaweo vachiti ijeli, but then chitoonoti ropa uchingoti ngatidyi kuite nguva zvichitoitika modya. Saka tisingazoziva kuti pamwe ndakajoina nekusaziva kana kuti raive rine like yaive jail here uchinzwa test pakudya? Ndaitonzwa ropa remunhu like wainzwa kuti ropa but wazoti ropa rii? Muri yeZimbabwe nyaya muri kuinzwa. Tete ava vari kupi sorry izvezvi? Tete ava vari kuSalem Gabe. Vari kuSalem Gabe. Muri yeZimbabwe nyaya mainzwa yaMunashe. Munashe ndokumbura achashedzera nhamba dzake, ndo maproblems ari kusangana nevanhu munyika ino yeZimbabwe. Ndoda kubvunza kuvabereki, wanhai mukomana uyu abuda iye achiti haana kunipedzisa kunyora form 4 mushure mekunge baba varamba kuti haasi mwana wavo. Akati uyu haasi, vakati mwana uyu haasi mwana wavo. Wai vakataura kuti haasi mwana wavo? Uri kuziva kuti inyaya reason? Vaiti vakaita DNA. Saka ndoona kunge ndo zvakazoita kuti mama vatize. Alright. Pari kunzi pakaitwa DNA test ndopavabuda maresults ekuti hongu saka mama una wabvunza kuti vari kupi? Nanhasi autozive kwaari. Muri yeZimbabwe nyaya yatakupirai achashedzera nhamba dzake Munashe. Munashe une mashoko ekupedzisira muri yeZimbabwe? Ndinongoda kungoti adai ndawana rubatsiro zvinhu zvapera. Nechikumbiro changu. Shedzera kunhamba dzako 0783 473 458. Changidza 0783 473 458. Muri yeZimbabwe nyaya mainzwa ndino Nyatsirare ndichange ndichidzifambira muno munyika yeZimbabwe. Zvinorwadza zvinosirisa. Vamwe vanhu chiko mapindwa nemweya yakaita seiko yekusvika pakuroya mwana wechidiki akaita seniwo uyu anonzi Munashe. Saka Munashe maartist aunoona aya paunoshedzwa kuSouth Africa vanenge vatori vanhu ite zvimufananidzo vanhu chaivo ende vane mukurumbira munyika yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe nyaya mainzwa inisa Hatsirare ndafunga kukusiyai. Ndimi munotonga nyaya idzi. Comment section ndenyu. Much love.